Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete. Muri yekwaDukwende muripo mese here? Alright. Mudzingwa. Mudzingwa auya here? Muchafa atsidzira uripo here? Alright. Vana mufambi muripo here? Marange haana kuuya asati asvika. Alright. Vamwe wese kudai kunze tokudaidzai. Nyasha Gurudza nemhuri yekwaGurudza huyai apa. Vamwe wese kunze kwemadzishe. Alright, alright. Pamusoro chakani. Ini Chipanga naMukunguma hatina kuziva zita ravo. Aripo. Chipanga Mukunguma. Muripo mese here? Ini Chipanga ndiri pano. Mukunguma hapana. Alright. Saka panguva ino tokumbira wamwe wese mudeudze kusiya kwemadzishe newamwe wavo vasina nyaya wari kudoteerera ndo vanosare muno. Apa tikuda mhuri yekwaGurudza. Uya ya. Kana pane mawitness aripo yekwagurudza yemhuri yekwagurudza vasiri kwagurudza mawitness budai kunze kwagurudza uya pamwe wese ngatibude kunze tokudaidzai mhuri yekwagurudza here agara vamwe vakagara kana mune nyaya dzichaita kupinda budai kunze kana muri yemhuri yenyaya dzichaida kupinda budai kunze tokudaidzai ane nyaya dzese dzichaida kutaurwa munomo budai kunze. Nyasha gurudza chewati. Magurudza uya mugare kudhuze kuno. Ape iwe kugara. Amen. Ape iwe kugara. Garai apo. Garai pacheya iyi. Cheya iyi. Hatitsvake dzinguva tafamba kupedza last Takakudedza vhiki yapera iyi tatiuya wakatizwa ikoko. Ndiani mupurisa wako? Wakasvika ukamwana here? Ah, last time ndakazotuma kuti ndiende Wane chekutaura naye taurai nhau yenyu nyorai maminzi. Nyaya iripo ndeyekuti uyu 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 mwana uyu wakauya achiti mukoma Nyasha pese pendiri kufamba ndiri kukubatai vechindipe dambudziko remukati mukati mekurarama kwangu makumbo kari kurwadza. Ndokuti muri kudini, muri kuroya uyu. Iwe panda achizwa. Pamusoro, changamire. Nemudzi wabvunza tevese. Pamusoro, hama dzese. Aiwa, ore kuno pasi kuno. Ya, ndokunga inini ndine dambudziko rendiri kusangana naro remusana nemakumbo, ndofunga nemudumbu. Ndiri kufamba, mandiri kufamba umu muri kunzi munhu ari kuzvikonzeresa ndimukoma Nyasha. Ndo mukufamba, ndofunga ndafamba makawanda zvichitaurwa iro shoko iroro. Maizwa munhu. Mashoko ake ndiri kuwanza kutaura kwa. Dambudziko rangu reiro. Ah, mashoko ari kutaura munin'ina, takambotofamba naye semusha. Aiwa, makafamba nesemusha. Eh. Wainga kundiani kwamakafamba? Ah, vari pano vakomana. Asimudzai mako, maingako kwamakafamba semusha atatuwa. Amwe haana kutouya. Amwe haana kuuya. Amwe? Eh. Makakwaizii? Tafamba semusha, mukomana une gumbo rake iro rakatanga baba ari apenyu, rine ronda kutisisa. Gumbo rakatanga baba ari apenyu, akaita mweri 3 4 years echifambe mun'anga nababa namai ake. Baba ndozovabvunza, "Ko mukomana muri kundomuise mun'anga, gumbo racho haripori?" Ngei? Akati, "A, mwanangu, mukomana uyu unozviziva zvakaita." Aiwaidii? Ai, ndikati, "Wakaitei?" Zvikati, "A, mukomana uyu unotore zvipanera zvangu echitengesa, njiya dzangu echitengesa. Zvino baba, zvinopera sei?" Ndikazi, "Ha, ndichaona zvetinoita." Vakazoende kwaJobho Chikunya kumasowe, ndokwazopore gumbo rake. Ronda raichururuke ropa nemvura. Baba akanzi namai acho, "Pfira ironda remwana wenyu mate." Kwabva apfira, ndobva kazotange kusote ronda rake. Baba afa, robva rauya kusimuka futi. Ndopetakafamba semusha, ndakaende kunzi kwaMakoni kumuprofita. Tasvike kwaMakoni kumuprofita, Makoni unotaura kuti, "Shamwari, iwe uri kushungurudza mukoma uchiti ndo akakuroyewo. Iwewo ndaona wakadzika wakadai kuende kwaChiyadzwa, wakaenda kopuwe mabhidha, mafoshoro, chikafu, nei nei. Zvirozvo wakaisepi?" Akati, "Ndakatengesa." "Waitenga naamwe?" Iye ariye mukuru paana angu, hana angu naanini ake. Zvikazi, "Ndakatengesa." Zvikazi, "Munhu wacho wakazomuoneka here kuti, shamwari, zvinhu zvako ndatengesa, ndisponsor?" Zvikazi, "A, handina." Zvikazi, "Ndokurubve uroyi huri gumbo rako." Oye mukwambo wedu mugosha wakateme huni dzake mugomo reNyamani nechainsaw dzakawanda. Iye umunin'ina wakaenda korumbirira ashandi emukwambo uya kwaadzinga, kwakutore huni dziya, kwabva kodzitengesa, kutengesera naatezvara ake. Atezvara akatoita nekutenga nemota ngehuni dzokupise forya. Makoni akati, "Munhu iye wakatorere huni wakamupawo here sorry nekuti, shamwari, ndakakanganisa, ndakatore huni dzako?" Ikazi, "Handina." Zvikazi, "Wakatomira nechechi for sure, wakamira chechi kwaJobho kwainamata. Munhu iwe utotsvake n'anga yekukuroya, chienda utsvake mavhu epadongo nemazowe nechichiuya ndikumisire ronda iri." Ndo mafambire ndakaita nemunin'ina uyu pagumbo rake iri. Iwe wakakuratirana ndizvo izvo mukoma? Ah, nyaya yekutaura mukoma iyi kai, ah, yetsviriyo haikwete. Ah, hakuna kumbotsanangura. Wakamboenda kukarapa? Ah, gumbo iri manje kutoroiwa kwenandaita ndiwo anga atozviita futi. Aenda kumakuwa, zvikatotsanangurwa kwaMakoni kwaanotaura kwetaenda, zvikatonzi, "Imimi ndii makadai mukaenda kumakuwa mukadeketerera zvamakaita kuti zvizosumudza gumbo ripi iri." Iwo? Iwo pese pandiri kufamba. Pamwe zvepaataura. Pamwe zvepaataura ndepapi? Makambofamba here baba namai? Kukareka nditori kamwana, ndofunga kakadai kuma 7 years. Iwe uyi kuti pa 7 years? Eh. Ungazviziva now kuti zvichene mumwoyo mwauyu nemumwoyo mwehama dziri pano dzauya dzikwabvunza naamwe vanhu vese ushe, wazive kuti iwe hauna chipomerwa chiri pamwana uyu, toita sei? Ah, ini chakamira handina kwendorapa nevana ava. Ndafambe makatowanda. Ah, kana ngatifambe paanoti iye wakaenda achindibata inini. Eh, paanoti wakandibata. Wazwa here mukomana zvakaenda? Hatifambi. Tinotenda. Tinobatwa. Ah, tinotenda. Hama tinoona here? Inomunoziva kunofamba kundonoda chi unoda mari. Unofamba kundofamba uti cho cho unoda mari. Panapa munosiya $100 50 50 yosara pano. Akuchimapurisa muchifamba nawo hati kutaura iwe wena asi hatichireva tinoda kuzvinetsa kunyanya inini ndikati zvaendai kun'anga handi kutaura kuti endai muone muprofiti kana muchimuzomudai muprofiti asi inini handizvinenge ndataura pano endai kun'anga inobuda n'anga iri n'anga ine basa rayo ine certificate yacho ine certificate ye yebasa racho ukazonga wakutongo yanyaya yatikuti yakutorwa kuti profiti wakati kuzomudaidza muprofiti haana certificate toshupa mari muna here? Hayi changamire, pamusoro yechangamire, inini mari handina purazi izvezvizvi mukomana nditori nematsamba endinawo kumafungo vakatondiponda nepekusengeri mari kana usapinde mhuri yangu. Asati aende ikweyo mari una here? Sorry changamire. Ah, inini mari manje changamire handina kana basa radiri kuita izvozvizvi. Makumbo angu aya hapana. Topedza sei kunyaya yenyu? Haana simba. Topedza sei nyaya yacho? Kana dzimwe utaura makumbo ako ungaundaakunzwa kuti wachichitacha totonga sei nhau hama dziri musoro toipedza sei nhau iyi hama endai awanhu vambera unenge azobatwa nenyaya ndiye unobhadhara zvese mari dzenyu dzese dzese tingatore nguva yakareba muno tichitora nyaya isina mari pasina mari yacho kuti uchiti zvakanaka totsvaka mari moya motaura timotsvaka mari kudai imwe nyaya. Mukodza nanyamugure. Ndochibondora, ndochibondora chete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV, tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora chete.